Amkaseko maichilimba. Tamuka maika cheche marara se. Tamuka. Ndikuenga Bible. Ndo kujika kwedu koko. Aicho kwadi. Koti ngadiko. Ndinechikumbura kwa naye asikana. Kama andifonera mashops up. Atinde nitore mari yangu. Sadati munsoyo nemwana ndimanyi. Mwana wako achemi. Ambo chemi chikafu chake chirimo chako kana kachema anodya chikafu ichi. Kana kachema tauro rake riripo iri mobereka. Chazvigona ere zvokubereka vane? Mubereka muzoita pasikana pakare. Ndichazvida zvokubereka vane. Musi apa ngaatambega. Munhu ane musikazwa. Kuna majilimbo. Kushamuza chikafu cheMwana na majilimbo. Unomwesa loza chikafu cheMwana muromo weso. Kujika chikafu cheMwana yani ndiriku ndato chikafu chasiya. Masa bete mama ina ndakumbira ndakupeka nasi. Iyo ndura mari chi. Ndura mari cheMwana cha magic. Ndura mari yacho. Urikuda mari? Ndura mari majilimba. Yechi? Chikafu cheMwana cha magic. Iwe iwazongondisira mwana wako wangondipa mari yekumuchengeta. Ukumbira majilimba muzvakanaka ndokumbira usiya mwana mukati siyai kuti msana mabati ndi mwana ndimusiye kuti mugoza chikafu chake. Ndura mari yacho manje. Aiwa. Ndipe mari majilimba. Iwe iwangondipa here mari yechikafu chanda. Ndakumbira wani, ndakumbira naye wedu. Mwana wako panda muchengeta wandipa mari here. Sachi jigai mguti. Wangondipa dara kusara kwenda ita mwana. Nonsense ndinochidya ndinochidya.